Tinokuchingamidzai zvekare on your favorite channel Papasha TV. Star rangu tunoitwa Thokozile Mawiri. Today in the studio tine musharukwa Bishop Matika avo vane zita rine mukurumbere kuti Bishop Samuronda. Asi nasi Bishop musaronde magadheni angu. Toda kumboronda dzimwe noti dzangu. Tinokugamuchirai. Aiwa. Tiri vatano makadiko. Tinofara. Saka Bishop nhasi pamwe pane atanga kukuonaiwo nhasi. Kuti atanga kungonzwa zita rekuti Samuronda, Bishop Samuronda. Bishop Samuronda uyu ndiani? Samuronda nickname. Okay. Arisi zita rangu inini. Samuronda nickname. Very familiar. You know, to start Samuronda rakabva pakuti when I talking about prophecy deep. Ipapo ndinoverenga ipapo ndinomira. So munhu akauya kwandiri asingazivi dzinza rake, tinogona kumurondera nyaya yake kuti baba wako ndinhingi, mai wako ndinhingi, mai vari papa, ndinoenda newe namai vako ndinonoka dhoo, ndikuda munhu anonzi nhingi anogara pakati kana kuti anogara panapa. Ndiyo vari pano ndo baba paita vaenzi. Baba gore rakati mujeka rake wakati makatimitsa musikana ainzi Nhingi mukatiza imi uongo. Musikana wamakamitsa mukatiza akazosara akaita mwana musikana kana kuti akaita mwana mukomana ainzi Nhingi. Maizviziva here ndisikuziva kuti mwana wamakamitsa mukatiza ndeuyu, iwe ava ndivo baba vako ava. Amai ndizvo here mai voshuwa ndo baba vemwana, baba voshuwa mukadzi ndindakamutsa. Ndo pakabva zita rekuti Samuronda, King of Trade. Indinotera harisi zita rangu Samuronda nickname. So ndotoona sekuti nickname yangu iri more popular than my real name. Okay, saka pakuronda amba kwamataura muchiti mimi munokwanisa kuenda nemunhu mumudza kuti baba vako ndi ava noti wakaudzwa. Izvi munenge muchiudzwa nedenga here? Ndinodzwa nedenga zve. Ko inini kana pamakambonzwa nevaisaiona akambouya kuchechi kwangu kana kumba kana kupi kuchechi kwedu akayaona kumba kana akambona chibata mushonga ine kana mudzi kana zamwa ndiani. Ndota nyaya yangu iri straight paground ipapo. Nditongokudza kuti driver turn up toenda apa tikuda uyo. Ndo panobva zita rekuSamuronda ipapo. Saka vanhu vazhinji havanyatsokunzwisise, unonzwa vanhu vakutaura mumwe nomwe achitaura nepake but we appreciate nyika ndozvainoita. Inongotaura asi hazvitazi basa raJehovha kuenda mberi nekuti vana Nhingi vataura mashoko ekuti. Ndinongotaura ndechekuti Samuronda zivai kuti zita rangu rinobva papi. Ndinoteera tete kana mazogara. Okay, so inini apa I'm so happy kuti ndasenda kuonai ndakwanisa kugara nemi because pesa apa ndinongokuonayo pa social media. Then there's this video randakaona remukadzi aikwenya uya. Imi mataura mukati munoudzwa nedenga, right? Munotaura nemweya wedenga, but denga iye ndiro rinokudzai kuti panishai munhu, ipai munhu zvirwere zvekuti munhu angazowanikwa achikwenya zvekuti anotobva skin. Ndakambokutaurira ipaipa ndikati Mwari ane nguva yaanotsama ndokubva atuma mamhepo kuna Sauro kuti amutambudze. Kana Mwari akakwanisa kutuma mamhepo kuna Sauro kuti amutambudze, haana kuuya Mwari achifamba netsoka dzake kuda kuti pana akatoshandiswa naMwari kuita zvinhu izvo. That's the same. Kana kuwana mati kwaprofita kune vakatumwa kuhondo. Ini pandiri panapa pane thing mukane mwana arwara nhova ndirape nhova iyi. Handina kuropafadzwa kwazviri zvise zvangu. Asi mukaya muchiti ndabirwa mbavha kuti idzoke inotomboda pain, inotomboda kutumirwa iwaye mamhepo iyi. Ingokumbira kuti Mwari kana muri Mwari chari kudenga apa imboedza ishama maperembudza murove, isaishama pagwembe ngari murove. Ronda rakabva pakuti imimi munoronda mbavha varoyi nhombo dzese. But tikatarisa maBible like all the prophets vaiwanikwa ivo vachiparidza kuregerera, right? But pane mavideos ndakaona this video remukadzi akanga aba mabhero. Imimi mukaonekwa muchiomba chirwere chokuti aingokwenya. Right, you're welcome. You know, sometimes
musashandise bhaibheri pese pese mune muchiri abuse, because you cannot say kuti wandibira ndotongoti waita hako watora ainanisi Jesu kaini. Ndinoregerera vanonditadzira, asi ndinokuregerera one lesson paupenyu. Unofanira kudzidza kuziva kuti chinhu chemunhu hachitorwe. Kunyange vanhu vakatonzi vatadzirana mumba vanogona kutokumbirana regerero chaizvo, asi panotomboita nguva futi vanhu vachiudzana kuti wakatibhowa paipa zvazvazviti, nekuti chigumbu hachingopere katiri vanoinyama kaisi remember. Zvino inini ndinoti ndinokuregerera kana wauya newakabira uyawe, nekuti ndine mutemo kuti kana ndakugadzira iwe waba ndinoda kuzokuyananisa newawakabira. Kuroti uri kunyatsoona kuti inini yes ndinoregerera zveshuwa, because handikwanise kuti kana ndakugadzira iwe wawaba ouya wega iwe usina wabira ndati vacorrupt. Ipapo patone corruption chaiwo, wori chaiwo, pasina umwari ipapo. Ndinoti uya newawakabira iwe gara kumbira regerero kune uyu wakatadza, niwe regerera mwana wekutadza ndikwanisa kune regerero, nekuti zvawaitirwa newe wakatombozviitirwa vamwe kune imwe nguva. Saka mukanzwa ndichiti handiregerere, handiregerere mbavha kana iwe yega yega, handikuregerere, because hauna lesson yaunodzidza. Ndinoitira kuti vese vadiki mayouth ese generation kura vazive kuti chisi chako hachitoro. Saka ndikangokujaidza ngoti wauya iwewe nekuti watione $100, saka rega nditokusunungura ndokuti ndataura hongu kouya wakabira achindoona chandoona sei zvinhu zvakanozwa. Ngatienza senyaya yakabhote naye. Okay, so ndinoregerera, asi wauya newakatadzira already ndiye ndakatokuregerera kare, because hauna mbondibira nda problem newe. Iwe ndione problem nemuruoko rwako runononga runoba. So papa meno mchindikota wrong papi. Alright. Saka maservice enyu ya bishop munonoka muchibhadharisa ine? Yeah, some of them you have to pay. Munongodzwa zvemahara zvinodhura. Shona ndataura yakakura. Why muchibhadharisa? Then papo ndabva question yekuti imimi makasiyana chine ng'anga, cause ng'anga nonobhadharisa. Imimi ndima zvakanaka. Exactly. There is two different categories kunamata nekudzungaira zvinhu tu zvakasiyana. Zvakasiyana papi? Ini ndinonamata ndakudzungaira. Okay. You get the sense? Okay. Ini ndinonamata ndinakupusa. Wamunoti mimi abhadharise ndiani kumaprofita ese amunoona. Mundiudze kuti ninge abhadharise ndikudze kuti ninge anobhadharisa akabhadharisa ninge. Problem ndeyekuti munoda kunyeberwa, hamudi munhu anokudze chokwadi. Ini ndinotokuudza kuti nyaya yako iyi ndikuda mari yakati, because ukaenda kuzinipa kubhodhu ndine bepa rinoteererwa every year, roteerwa nemari kwete naMwari. Mwari nemari zvinofambidzana, pastori namari hapana Mwari, pasina Mwari hapana mari. Kangobvisa 1 letter M kana kabvisa 1 letter W pakutaura 1 word. Saka ini ndinotokutaura kuti mari ndinoida, handikunyebere kuti right iwe pana pachazodiwa mineral water $500. Iwe ndipe mari ndikuitire zvinhu zvako. Iwe izvi zvinhu izvi hazvina basa nemari, uya ndikunyengeterere zvibhedhe. You know kuti munhu anonoromba mushonga wakaotenga nemombe 5, nyoka yakumuita zvainoda, yakumuita pata, achakwanisa kugara nemukadzimba, achakwanisa osoti bishop ndauya ndiitire mahara. Iwe inandipengeke indakanodzorerwa ikoko kumahara kwakatofa. Saka vanhu ava chinoita kuti tizowataura mari sometimes unogona kuswera ushandiswa nevanhu. Izvezvi ukasvika queue yemotikari nevanhu pamba pangu hapatsikiki, unoshaya kana kugeza kana mukana wekudya. Ini ndine vana kani, remember, anditi vanda kuenda kuchikoro, anditi I've got a lot of things to do. Ndine mabusiness angu anenge anoda kumanage kwako, ndoda kuita izvi kwadi kwangu, ndaenda kumashops angu egrocery kuda izvi kuda izvi. I've got a lot to do. Ndine maprojects angu, ndoita dog breeding, kuenda kufamba kwangu ndinoita zvimwewo, so handigone kuzoswera ndichingokushandira mahara pasina chandiri kuwana. Basa rero rikafa uko mhuri yangu inodye. Saka you pay me patime yangu yaunitambisira. Simple.
ini ndokupa service yako. Okay. Saka vanonyeba vaya kuti hanzi mahara chero kumasowe chako unotonzi tenga MB apo madzimai $20. MB $20 vakana kupidza MB dzoita 50 cents. Mudi vanhu vanokudza ichokwadi ndakunyebera. Mai ndandikunyebere ndoida mari. Alright, Bishop. Saka vanhu vamunoshandira imi vese vanowanikwa here vachibuda on camera or no, pane vamwe kuti munoita one on one? That's not. Ndine vanhu vanouya privacy dzavo vachita one on one. Ine makatasa vanhu ndinonyanya kuexpose imbava. Ini naye I hate munhu kuti munhu ari kushanda ngokutora. Ndikati ndakavenga futi ndikutotadzira Mwari. Andina munhu ndakavenga asi andifarire munhu anotora chinhu chasina kupiwa. So vanhu vamunoona vakuexposewa vamunozoona vakuteerwa nemakamera so sometimes ina handina kana media ndombodedza ini even penyu ndakatozongoona paplatform penyu ndatoponekachava kuti kufamba sei media inongoya yega because pese pari kuitika chinhu mazuva ano ndiani asina phone these days. Mafoni ese maiphone anongotora type dzemafoni dzawandisa munhu anongotora mavideos aita zvaari kuita anospawo nemedia ndandimizivi kozotiwo zvekuti maona mavideos angu pamwe ndekuchechi vanawo vekuchechi vanongatorawo vozoitawo zvavanoitawo ndozongoonawo ndongoona mavideos but time yekuti ndoswera nditoti nemedia skweta inini nebasa randinaro handifunga ndozvikwanisa izvi. Saka imi munofanira kuziva kuti havasi vanhu vese vandinoexposa and handina type vanhu handinoti ndinoexposa. Ukandiona ndakukuexposa wabauko waponda munhu uko oya panapa manje oda kuzo ndikuitire zvinhu izvozvo zvomahara asina mari. Alright, nyika isingaibva yaziva kuti iwewe ndowakaponda ndingapa because ndikatokusekerera uchaponda mwana wangu uchandiponda futi inini mangwana. Uchandiponda futi mangwana. Saka kwanguka ingoziva kuti yes kuuya munouya ndinokubatsira zvakanaka. Pressure ndinayo ina ndichashandiswa nepressure yevanhu ndakushanda nepesi yangu kuti ndimake sure kuti wese auya ndamupa service yake yakakodzera. Kana ndikasamupindura esa WhatsApp message ndikamupindura after 2 weeks ndopandamuwanira mukana but ndofanira kumupa service yake inokwana zvinhu zvake zvomuitira. That's how we operate. Saka ndangokupindura nchibva ndakokubatanidzirai kuti aya vanonyebota hanzi wese ari kushandirwa kamera sanyeberwe mukasvika pamupango hapana kana ukatoona watobudawo ndiwabudisa foni dzako. Ini mutemo wangu futi mazuva ano handichatombotendere munhu anoyakusekerwa wangu abata foni kana iri foni dzima foni yako kana iri kamera toda kutanga taziva kuti iwo uri media here kuti uri ani watumwa nani. Ndikatadza kuti kunzwisisa futi kamera yacho iyo inogona kungoirasa zvatoenda ndipamwe because ndine mutemo wangu kubasa kwangu kwandichiita zvinhu zvangu. Okay. Alright, so Bishop, I think this week pa social media pana madzibaba vari kutendera nonzi madzibaba ACAD. I think makambonzwa nyaya yavo. Imi makasiyana papi namadzibaba ava because imi muchechi kwenyu ndaona kunoshandirwa kunopiwawo mvura ukwana madzibaba ACAD vanhu vaitonopiwawo mvura vaitoshandirwa. But inini kwangu wakambonzwa kuti ndaponda munhu here handisi bhinya kai. Okay. Handisi bhinya ini ndinobatsira vanhu zvavainga vachida. Handina mutemo wekuti munhu akatadza tora shamhu murove. Okay. Handitonge vanhu handisi Mwari kai. Inini ndine vangu vandinotaura kuti uyu hadi kurohwawo anoda kudisciplinwa. Ndobva ndamupa angu magitari ake okwenya zama muchichema zviya but hakusi kutadza kuya kuti nyika idzidze lesson adzidze kuti kushanda kunodiwa arege ngodza kutora. Saka the difference between inini na ACAD ndeyekuti inini ndiri muprofita ACAD ibhinya tatosiyana. Ukasvika kuchechi kwedu hauna kwakambonzwa kunzi nhasi kusendendeuzi pauya munhu anorwara njere azoita nhumbu azodi tinotomeka sure kuti munhu iye ane security iri serious handiti ari kugara pasafe paevery move munhu iye anofanira kunge achimonirwa because we also avoid that nonsense time and again hatitodi zvisina basa
ende wacho anenge azoya kwedu kaita zvinhu zvekubhinya vanhu nekupona anenge akambori aniko amira pai. Saka takasiyana kuti madzibaba eke tibhinya ndiri munhu ndiri muprofita zvasiya zvapera. Okay. Mataura imimi kati imimi amutonge munhu kwezi amuse Mwari. But pamuri kupa munhu chirwere chekukwenya. Handisiri ndiri kumupa, ndinokumbira simba kuti Mwari, ndinokumbira, unoziva kukumbira kana kutonga zvakasiyana. Ininika handiene chiriri ndobva ndakudira ubva watanga kukwenya. Ukadaro watonga. But problem yenyu ndekuti atingaona munyatsonzwisisa samo. Ndimunogara muchiti Mwari anyadzisa anotaura chi. Handiti bhuku racho robva randiti kumbira unopiwa tsvagaona rikuudza unozaro kana ini ndapiwa wanyimwe kurova tiropafadzai hatina coding yakafanana. Ndambokutaura ndikati ukaenda kupolisi unotonzi shamwari nyaya yako iyi endai kwaCRA ikuda PR. This is public relations. Handiti kune nyaya dzotaurirana kunzi hamuna naatetere endai ikoko munotaura nyaya dzipi. Kune nyaya dzinonzi mapurisa sungai munhu atadza. Ini handisi kutonga kaini asi ndinokumbira shamu iyo chete kuti Mwari ndinoda kuti mutumwa werugare nehondo agare ari kwandiri. Munhu kana achinge akupedza dzinza ipapo ndipe isimba. Ende ndinokumbira just one wait. Mwari achindini. Enda kubvunza mubvunzo kuti simbo. Pana kambondoenda ndakabata mushongere kana mudzi. Handiti pana kambonzo samuro ndatema munhu nedemo. Handiponde handiuye nemhiripiri chikuzora kuti uvaviwe. Ndinorayira izwi rimwe chete nesimba. Imimi Manifats. I've got a question. I want you to answer me. Mati imimi nenganga makasiyana pake. Yes. Ndakudzoka nchikupindira futi same question. Nganga ni maprofita zvakasiyana pake. Wamandibvunza ndakubvunza yamondipindura same question. Alright. Kunganga kuno alright, I think kuti kunganga ndika ndikumushonga ndikuuraya ndikurombesa ndikuchekeresa. Elisha paakatuka vana vaye vachitupa kabuda maperekedza mairi akadya. Elisha yanga iri nganga iri pamakamunwa chiro akatandika. No, that was the Old Testament. Don't say Old Testament. It is alright not to could learn the New Testament. Unfortunately, no one have a Bible. Alright. Because in mimika, murkunyeperana. Amsuzana chokwadi. Okay, tunyeperana papi hapa. Alright. Ndine nyaya Anania na Safira. Vana vane nguva yavakanyengedza Mwari. Handiti murume ainzi Peter akangotaura Peter just one word nemadzako idzi. Nzwisisai imimi problem ndeyekuti hamubhilive hamutende kwamuri kuti Mwari anokushandisai. Asi zvikaitwa nemwana wemurungu kana nemunigerians munotenda kuti ashandiswa naMwari. You have got a problem. Ipapo titone problem isusu maZimbabwenzi. Okay. Handiti Elisha pango ndikuti Peter akutaura na Anania na Safira ndiyo ere pfuma yamuri kuti matengesa munda wenyu mubva vanyepa. Anotaura izwi rimwe chete rine simba umwe neumwe achidonha achifa panguva yachinovigwa. Muruda kuzama kundiudzera kuti vanhu vaivepo panguva iyoyoyo vaive nemakumbo 6 vamazana ane 2. Because Mwari wandinoziva inini mupenyu chaiye ndiMwari asingashanduki ende achinje. Isusu tinogona kushanduka but Mwari chaiwe denga ashanduki. Munoreva kuti simba raimboenda Mwari panguva yana Petro nana Johani ndiro simba iro rakazopera nekuti tamuna 2024. Problem ndekuda kuti tifanane. Iwewe kana usina kupiwa simba iroro haikwenda kuita izvozvo. Ipa vakapiwa ndosaka muchiona chechi inoita vaprofita vakawanda. Handiti ine vanhu vakawanda mutezo mizhinji asi miri umwe chete. Saka muchechi mumwe akatumwa kurapa nhova anorapa nhova dzake, akatumwa kuparidza oparidzira nyika. Handitika akatumwa kuporesa oporesa, akatumwa kuhondo oita zvaikoko. Mukatonzwa zvakutonzi kuwasamuronda kune queues nasamuronda akoeresa vakadza nenhumbu mukunyeba imimi atwa makuhwa because it's not izvozvo zvandakuropafadzwa kwazviri. Ndinotokudza kuti right nyaya yenyu endai apo muone nhingi. Ndiye ari kurapa vanhu vane nhumbu, ndiye anobatsira vana amai vakazvitakura.
ningi ndianorapa nhova, inini ndine zvandakatumwa kuita zvangu zvandakazodzoka ndo zvandinoita izvozvo. Problem yenyu mimi ndekuda kuti ngatifanane. Kana prophet wako iwewe achiona madzengerere rega kutifananidza. Kana prophet wako achiti kana aona kuti haana simba otanga kuti aiwa izvi vakaromba iwewe nyeberwa ikoko katosvika kwedu kuneko akatozarwa kune kwatozarwa futi havatodo kunyeberwa ikoko. Saka nzwisisai kuti chinonzi n'anga chi muprofita chi muprofita anotumwa naMwari otaura naMwari wake ane maitiro ake anoita. Chinonzi n'anga zvinozongosiyana pakuti vanopfeka machireredza but avari kupfeka magemenzi dzese n'anga. Chero akapfeka sutu ukandiudza kuti nini panapa nhasi ndiri kukupa this anointing oil ndo ichana kuporesa, ini ndinoziva chese chinorapa mushonga. Saka don't say ina ndibate mushonga ndibate makuwana utaura zina basa rabishi kumberi kwevanhu utaura zvenhando. Iyo nyatsoziva kuti unonwa mvura kana duma kurwadza kana musoro katema unonwa mvura yakanonpora utori n'anga. Saka regai kutuka varapi muchiti in'anga imuprofita. Ini ndiri muprofita handisi murapi wechivanhu. Handiti varapi vechivanhu iyo vakada kundisiya chivanhu vanongononamata munoona vavaprofiti mangwana. That's why muchiona mukaenda kuzinipa ma-IDs enyu anozongonzi traditional healer, faith healer. Uyu anotenda chete ndakachera mudzi unoponesa munhu, uyu anotenda kuti ndakatora dombo rinoponesa munhu padzese n'anga. Fe manzoirako mani ichokwadi ichi ndozva chanditukisa zingaite but handife mune mangochiziva ndozvazviita muri n'anga mese. Okay, imi mataura makati mimi hamusi muprofita wechivanhu asi zvakaiswa zvechivanhu munokwanisa kuzvibvisa. Right. Kamurika unikombera maoko. Unoona manje secret behind inoitika kubasa redu iri ndokwanisa kuzvibvisa. But my question is vese vamuri kuti asi n'anga prophet ninge papa ninge imimi ndimi musina kunyatsoita mushemushe musoro yenyu papi pacho. Kana muchiti prophet yenyu vakatumwa naMwari vane simba vanokwanisa sei kurayira chikwambo kuti chibve ivo vasingagoni kuchiisa ipapo. Haukamu kuti unodzinga dhimoni usingagoni kurigadzika pamunhu. Ungagone kunobata chikwambo iwe usingagoni kuchigadzira simba racho watora kupi? Okay, mirei ndikubate ipapo. Bishop. Ndazo kubata chikwadi chacho musingade chendo. Aya, mirei ndikubate ipapo. Saka imi apa mukutaura muchiti munhu haukwanisi kubvisa dhimoni usingakwanisi kuriisa. Azviiti. Saka imi apa hamukwanisi kubvisa zvikwambo. Musingakwanisa kuzvigadzira. Ndo zvatiri kuti iyi yanhau yekuspecializa kuti ini nangu zvandidi ndoda hangu izvi asi uchizviita. Ndiri kukudzai muri nyatsonibata zvakanaka. Okay. Yanhau yespecialization kuti ngaizi ininika kana ndichinge ndiri kubasa kwangu ininika andoridza gitari hazvikutamba ndidi. Okay. But munofunga kuti Macheso maroera anoita gitari, Baba Sharon maroera anoita gitari agona kutamba borodha. Okay. Alright. Ipapa pachatsamwisa maprofita ese navafundisi vese kuti ndo chokwadi chandikuudza chi ende achichinje. Okay, saka imi misabishop samuronda kana mukatongoda zvinhu kurombesa munhu mungasazviita. Ndiri kutaura kuti kana ndichigona kubvisa chikwambo chinotaridza nezvigadziro but indiri kuti handidi izvozvo ndakati ine handichade kubata midzi makona ndoda kuenda kuchechi. Variko vakasara nachiremba chivanhu vakati isusu toda kuramba chibata midzi yedu nemakona ngatirape tiri kurapa rega varape nenzi vaende nzira yavo vaenda nzira yavo pota neko tonosangana. Okay, so kune vaya vanouya vane matambudziko avanenge vainawo but vasina mari munovabetsera here? Murombo munhu avigwa ari mupenyu. Sometimes you cannot demand mari kuchirikadzi, haugoni kudhimanda mari kumunhu akaremara, haugoni kudhimanda mari kumunhu ari kutadza kutenga bhutsu yekupfeka, ende nyaya dzacho dzoda kuona kuziva kuti iyi nyaya inoda mari rekuti iyi nyaya yedi mari. For example, why uchirwara nemusoro, there is no need to charge you money. Urungoda just a short prayer kuti Mwari mubatsire anditi nyama dzake dzokedzana. Hakuna munhu akanyora application letter kuti ndoda kurwara. Anditi waya panapo neimwe problem uritsvaga basa then ndokuti ndipe $100 ndipe $50 ndipe $10 ndipe $1 what for? Yorirova basa racho rakaona kupi usingashandi. It does make sense. Saka ini ndinongoti zvinoenda nenyaya yako yawainga kuti ndiye. No manyatsozvoona kuti pano 100 vanhu yakwangu panogona kubhadhara vanhu 10 the rest vanhu mahara.
Okay. Asi handidi kuvajaidza futi zvemara nekuti zvemara zvinodhura. Kana uda kuona zvemara zvinodhura, enda pana papa vako, pana profeti oro pana madzibaba, kana pamuprofita, I don't know kuti munodedza muchitii, kana pan'anga yechivanhu, vakuti muzive zvemara zvinodhura. Bamasi kuti munhu waMwari inini panapa ndatambudzika. Handitika ndoda kuti mundibatsirewo vana vangu vakasikuenda kumabasa, vamwe vakungopera kurwara njere. Handiti obata munhu waMwari nyenyi ndikuda 300 zvinobva mati handina kana sendi. Nonzi haya zvakanaka munhu waMwari, hakudzondoda mari manje. Zvakanaka munhu waMwari, tora nhombo apa musondosana nhonga dombo kana Jeremiah wacho. Oye munhu waMwari, Abraham, Isaac, Jacobo, ndatenda. Yero munamato potiriva. Oye munamato. Ndemunoita sei? Munogeza 3 days anza hakuna. 98% yevaprofita vari kumaministries, vari kumapostori or wherever, vane mbiri yekunzi anoona zvisingaita seakundisi. Musanyebere vanhu kuti akundisi, anokundisa but yoda zvemara zvinodhura. Chemara chikaita after 5 years and chemara. But ukauya iwewe ukanzi ndipe 300 ukati izve unonzwa unzi vana venyu vese tora kuya navo vana ava 3 days 4 days vese hapana vana acharwara njere dziya. Utonzwa kuti yawana basa angadzingwa nemurume atodzokera within a week 2-3 weeks. Zvinhu zvezvezva normal. Ndo chamunofanira kuziva kuti vaprofiti nen'anga vabudire munhu pachena kumuudza chokwadi chandikutaura ichi chichanditukisa. Izvezvi mukatarisa kana iri media or whatever, mukazoenda mumacomment section muchaona zvinenge zvichinyorwawo ndichitukwa. Inde ndoziva kuti aya maghost accounts aya maprofita idzi n'anga idzi asi mazvinzwa ndo zvamunoita. Hapana kutuka mumwe tikutaurana chokwadi kuti ndo zvinoitika muurapi. Saka iwewe murapwa wega kana watoda kuenda kuna chiremba kana kumuprofita, handiti rega ungoenda uri maoko maoko. Find something. Kana muprofita akasvika kuti ndiri kuitira mari but ndinozokuti munhu waMwari dhora munozotenga airtime. Izvozvo chete andonyatsoropafadza zvinhu zvako, unyatsa kuti munhu haana asane chido. Anokuropafadza zvinhu zvako zvikanyatsobuda zviri standard. Ichi chokwadi chandiri kutaura chidiwe nevanhu ichi shamwari. Kana uda kuona kuti unoita mhande munhu mutema, mudzi chokwadi zvandiri kuita ichi. Chitaure zvandiri kuita ichi uone kuti kwaunoita. Saka ndakupindura ipani panoda kubvunzaira. Okay. Saka imimi vese vanouya kwamuri vachida kuti muvabetsere, muri kuwanikwa muchivakundisa here? Manje zvinoitika panobatsirwa vanhu vasoise kavanokunda, unofanira kutozviziva. Pane zvokuti wandigira munhu aora zvake ada kutodimbu atoora asina makumbo acho tsinga roparadza kwaora kwakutakanya onditi anzirapai munhu kenza anokunda nekuti. Saka zivai kuti munhu anokunda sometimes zvinoenderana nekuti Mwari vari kundituma sei panguva yacho, mweya mutsvene waMwari vari kundituma sei panguva yacho. Ende ini ndakanakira chinhu chandisingakwanisi choda chipatara ndinokurifeya kuchipatara. Chinhu chandisingakwanisi choda nhingi ndinokuisa ikoko. Handikambire sezvazvo. Saka handigoni kunyepera ndinokundisa zvese. No. Anokundisa ndiMwari, isu hatina simba. Asi tinopiwa simba nemuridzi waro. Kana muridzi webasa akati nhasi usi kurapa vanhu, indotoriwo netime yekuti vanhu vakawanda ndototi mazuva ano handisi kurapa vanorwara. Ende zveshuwa handisi kurapa chi? Onai nhingi kwatenda nhingi kwati hayi kuchechi munongoya munamati kuchechi wewe. Because inde mutemo wekuti munhu anouya kumba kwangu ngaabhadhare, munhu anouya kuchechi mahara. Saka iwewe nyaya yekuti ndazoti mari chichi sarudza zvauri kuda. Kana uda zvemahara woya kuchechi. Kana usingadi nemari yako uine mari yako uya pateni, handa problem nebasa. Okay. Rese ndindoriita. Alright. So paruzhinji pane vaibvunzwa kuti bishop tinongovaona vari vega, kupi nekupi vanenge vari vega. Kumba uku kuna mai here wakamira sei? Aiwa ini nemhuri handisi bachora but ndakangozvipolisa kuti basa rangu inini rine danger yakanyanya, especially kumatsotsi rine danger. Saka sometimes pandinoita zvinhu ndokona kutoti madam pinda ine mumba rege ndipedze nyaya dzangu ndega. Kana vakundida kapa vachamuona
anonetsa here tinokupa ikavakadzi anonetsa kuti torai munhu photo zvinorwadza but tinowanzoti inini kubasa kwababa hakuendwa naamai zvinodzingisa murume basa kazhinji kacho mukadzi anofanirwa kuiswa padiri kana pane nyaya dzakuda amai uchinzi amai uyai obudikira kutaura zvaunobva takuda kumvarisa chirongwa chedu. I think question imi yandinayo ndeyekuti ndeapi mashoko amunawo amungada kusiyira vakatarisa naSabishop Samuronda? ndinoti uyai tinamate zvese zvakaipa zvinopera nekunamata ndoshoko rangu. Vanoda kumakona nemidzi nemazango endai asi ndomene haichemedze kazhinji iye takazvida hana ndakaroiwa. Saka vanhu uyai tinamate Mwari uye ityai Mwari, musabate zvinhu si zvenyu. Kazhinji urehwa une matambudziko mangwana. Tinozokuona mai kwaSamuronda muchidambuka nekukwenyu. Nyika dzidzai kuchishandira, takazvida hana ndakaroiwa. Shoko rangu rikupesana kuti vanhu ngavazive Jehovha, vazive nemabasa ake, varege kutuka vaprofita nevarapi, nekuti chokwadi chandiri kutaura ichi hakuna murapi anozoda kuchinzwa chichibudiswa pachena, hakuna muprofita anochida kuchinzwa chichibudiswa pachena. Vanhu ngavazive Mwari, uye kana maita matambudziko endai pamurapi akaropafadzwa kwazviri, mukangoona kuti uyu ari kukambira izvi asi muvha imeende pazviri, ndo zvandingataure chete. Last word rangu rinoti vanoda zvemara uyai kuchechi, vasingadi zvemara munhu uya kumba. Shoko rangu rokutanga nekupedzisira chete. Alright, so maybe pana akatarisa atori neproblem yainayo kuti akabirwa kuti ane urwere hwaainawo, vanokubatai panhamba dzepi? Vanoda vakabirwa vanofona pa 0771 251 460 kana 0712 927 302. Alright, namba idzi dzichange dzichibuda pascreen. So tasvika kunoperera program yedu. Zita rangu tunoitwa Thukozile Mawire, and for me and the rest of the crew, it's a bye bye.